ndibvunzo ura madzibaba kuti nhasi uno anotaura achiti ndakaronora mai avo. Nhasi uno bhodhoro anaro ari kurichengeterei bhodhoro iri? Aiwa, atsanangura vanhu ati ndakarichengetera umbowo kuti tasvika kwamambo, mambo vakati varoda kuona umbowo hwebhodhoro obva raburitswa. Bhodhoro iri ndotenda baba kana atsanangura kudaro. Paakati iye nariburitsa mvura zozama kureva kuti masaradhaga nanamufa ndichimuka ndozvirima kusisina mvura. Ringatadze kuuya rakadaro here? Gavarwadziveka panguva diki rauya umbowo huchibuda. Vanoti bhodhoro ndinaro kumba rinozoparadzwa zvadii? Vakatobva vatunzi kana bhodhoro racho munaro takura ende vatotakura ende vaiti kana uchirisheka kudaiwo makumbo angu aita matende kudai. Kufamba kwataiita nebhodhoro riya makumbo angu aizvimba. Tasvika papolisi mai akati nyaya yataurwa. Mai akati muprofita anondinyemedza. Ini nana mbuya nitsoka iri kumba kwenyu. Mangwana achifuti Maxine vauya kutsoka imubepo rechingwa rakasungirwa. Maimirisende vakati ndaona kumba pangu Maxine pachikandwa tsotso dzakati dzichitopfungaira asi dzadzikandwa nevanhu vepa next door. Asi pa next door apa nditi ndaona ani asi ndizoti nepa next door ndidaka nawo. Ini papo mweya wako wantaura kuti aunyeba autira kuti anokwadzokera ambuya apa next door kanda tsotso papi pamusha. Inini mbayataya ndipeitsoka ne sezvo mimi mati mimi makandwa tsotso ndise muchi bhodhoro. Mimi tiite zvekuti pamusha penyu namuti makandwa tsotso zveshuwa tigadziye bhodhoro ripi akanda tsotso dzanofanira kuzvimba makumbo. Anofanira kuzvima makumbo ayo isisu tikasheka tsono yarekesa mbhodhoro maonyeni yarekesa mbhodhoro nezvimusoro zvemadomasi yarekesa mbhodhoro neivhu yariya kuti tikazvisheka nguva yatinozvisheka mazuva ndakanamata nazvo bhodhoro iri raigara pasi. Tikazvisheka pane chinhu chinofamba mutsoka mani nemunhu upi nemunhu uyu avamirise ndibva vabva vasiya bhodhoro. Bhodhoro iri vakatoti ndipei bhodhoro iri ndinoriputsa nekuti handisikuti munhu munhu wangu achirwara zvandikuda. Inini pfungwa yangu nemweya wakabva wanditaura kuti amai avasape bhodhoro iri iwe wegara naro riri pasi kupi kuno wezvarinogona kuita bhodhoro iri darika pamwe pekuti munhu angona kuzofa vanagara nebhodhoro iwe kuti angada kudziwa murume wakava naye waiuya naye basa rake rakatopera kwaitoenda kunoita zvekubika kwake first pekutanga ivo vacho vane kumwe kurwara kwavari kuita kuti ivo vane mamwe mazuva avari kuenda asiri kumira zvakanaka kuti ndasvika kuti mimi mukachabvuma kuti nitsoka ndimi makandipa kuti mabvuma futi kuya kupi kumatare. Ivo vakati inini handiuende kumatare mapepa enye zvinhu zvese zvinatosvipa zvadzi yangu inini musoja ndiachapedza nazvo. Ndikati vana vakundidherera nezvavakaita ende zodandakasvika ndakavaonenda kwako ndochimbona simba mungakuite asiri munozouya chete kudai kuti ari tinozouya saka zvinobatsiri hazvibatsiri hazvo baba asi tozomazvokuti mwana haafanira achifamba nemabasa akadaro zvichireva kuti izvo vaiti vanga vaenda kwaseka ndakaenda pamba panoona amai avo ndati ibasa rikuita vana venyu iri nezvavakaita mudziraunda akagumbuka kusvika kwokupedzesera. Pamusoro edai, pamusoro emama, tauya nenyaya yatakadini tinoginya uyo ari kumhangarira Rosvita Samao ari kuti akanokorwa tsoka naRosvita Samao makumbo ndobva atanga kuzvimba saka akaona tsoka ichinokorwa zvikunze aripo nemuprofita akagadzira tsoka yacho zvikunze aripo kanya akanokora tsoka ndiye asiri kuwanika asi Samoni zvikunze akapiwa Samoni navamushonga ndonyaya yauya mudare mako. Akaona tsoka ichinokorwa akaona tsoka ichinokorwa garira nechepamberi komprofita Correct, vamos a ver.
Tichakumbirawo mumamwari takadini osumudzawo ruoko rwako rwerudyi wotedzera zvandakutaura mumashure wamakagara zvenyu pasi. Ini takadini chinogini ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wavo. Tinotenda ise ruoko pasi. Ndichakumbirawo akaona tsoka inyokorwa zita ndiani? Naomi Magoti. Komprofita zita ndiani? Prosper Manyunyu. Saka pandichati Prosper Manyunyu wotaura zita rako simudzai maoko enyu erudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Ini Prosper Manyunyu. Muchitaura dzenyu. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngaavebatsirwa. Tiisai ruoko pasi. Ndakumbirawo mumamwari uzivisewo dare muchidimbu wakagarawo pasi. Chasakisa kuti ukwire matare rozvita chii Chinoginya. zivisei dare chasakisa kuti mumamwari. Inini ndakatanga kurwara muna Mei nemakumbo. Ndofunga 6 Mei pandakatanga kurwara nemakumbo. Makumbo angu aizvimba achiti ndikamira ndaipera simba kubva mumakumbo muchidzika. Saka ini nemurume wangu taifamba kunjira. Taifamba ndichirapwa tikaenda kuchipatara. Ndikatonobatwa BP. Ndikanzi inenge BP. Ndinenge ndaikatoshuka. Saka taifamba tichirapwawo tichienda maprofita tichishandirwa. Asi ndaingonzi amai mimi makumbo enyu zvaari kuita izvi makanokorwa tsoka nemuvakidzani wenyu. Makanokorwa tsoka nemunhu wamaigotamba naye makatogoseka nemunhu iyeye. Saka inini mazuva ekutanga ndaitomurambira ndikati handifungwa angasvika pakuti ndinokorwa tsoka ndaita sei. Takafamba kwakawanda ndikabuditsa mari taenda kuda masvingo taenda kuHurungwe. Vanhu vepachinharaunda vasingatozivi kuti ndirikurwara nemakumbo nokuti ndanda kutopfeka matrausi ndisingachafambi nemasiketi makumbo akasvimba. Tichingofamba takabuditsa mari yakawanda nemakumbo iwayo. Saka tiri pakati pekufamba kudaro takazoti umwe musi takatogara pamba ndandabva kunoshandirwa makumbo iwayo. Ndobva ndangonzi iwo nemuprofita kuti hazvichazobuda pachena zvega mai nokuti mhosva kana yaraiso kana zvabuda pachena muchamboona zvichangoitika nokuti hamuna ndikutsvaga mhosva yamakagadzirirwa ndikutadza kuziva kuti ndiyei. Ndagara ari rumwe musi ari masikati achazodhitrade chii ndandiri pamusha wangu amai ava vakauya pamba pangu ndobva vanokati ndobva vanditi imimi maikiki imimi ndiri kunzwa kuti hanzi kune munhu ari kurwara nemakumbo komaidi kundiudza nguva yesei panapa pese hapana kutongozwa kuti muri kurwara ine ndikutonzwa kuti matone time. Ndikati moza ndikanzi mune muchindifamba muchiniti pamwe ndakakunokorai tsoka dzenyu. Ini hasi ndakakunokorai tsoka dzenyu ndiana mai Millicent. Ndikati ana mai Millicent ndikati ndakabva ndavavhura ndikati muona mati pangu zvakaita akakazvimba kuona kana kusviba kuisa imunoti angosviba. Ndikamona makumbo anga ndaanenge wanichirwara nemakumbo iwayo. Saka ava mai ava vakangoita munhu uri kurotomoka. Ndakangoti handisi ndakanokora tsoka dzenyu ndaana mai Millicent. Ndokumbira ruregero maikiki ende vakatanga kutonyorai message. Ndokumbira ruregero ndiregerereiwo handisiri ndakanokora tsoka dzenyu. Ndikati ko imukuzviti Millicent hanzi aiwa ini ndakaona mai Millicent vachitora tsoka yenyu. Ndikati pamakaona tsoka yenyu ichitorwa makati kunditaura panzi ndakangoti inyaya dzevanhu plus ndasikadi kuzotongeswa. Ndikati makaona muri papi madzimai imimi ndimunenge maitotamba namai ava ndimakatora tsoka yenyu ichitorwa imi makavamirira vachitora tsoka. Zvikanzi aiwa kutaura chokwadi tsoka ndakaiona ichitorwa ndobva ndangozvisiya. Pandazonzwa kuti muri kurwara ndosaka ndauya pano ndati ndibude pachena makumbo enyu tsoka dzenyu dzakatorwa namai Millicent vakaenda nadzo kun'anga kumusoroko havana kududza zita. Mai vavo vakazoenda kumba kwavamwe mai
ndobva vabva vazobva ikoko vachimhanyiswa futi ivava zvikanzi imimi makatora tsoka yemaikiki ono vari kurwara vatambudzika maya nemakumbo chichichi ndimi varoyi vari kunetsa muraini mukadaro shwa iri kuroya munhu hapapa vanobva vapotera kuti vamba pangu vabva vasvika vachirohwa nemurume wamai ava ndobva vatoti handisirini ndobva ndashedza murume wangu pafoni ndikati pano pane news uyai ndobva vauya vakabva vataya uyai patinzwe nyaya yenyu ndikanzi aiwa ini ndakaona maimisi pachitsvatsoka zvinobabadhini vakuita sei vakundirova kuti ndakatwatsoka handisirini zvikanzi chimirai nyaya itongo yevanhu vese varipo tizive kuti maimimi kutaura chokwadi pamwe ndima katita dambudziko manhero akasvikawo zvechokwadi maimisi ndivaivanga vavo nyaya ndobva yabvunzwa mai ndobva vanzi madzimai taurai nyaya yenyu yamaititaura panyaya yetsoka dzamaikiki hanzi aiwa ini tsoka reshoma misi ndakatora tsoka dzamaikiki vakaenda nadzo kun'anga kumusoro hembe noti mai vakambotanga vanditi mune hembe dzenyu dzina maimisisendi piwai hembe dzenyu asi mudzibvise ndikatongovat amai avo ndobva vaite chitu amai avo ndobva nhangu asiya saka manhero amai avazouya manje nyaya yakabvunzwa naya ndobva toti reshoma misi makatora tsoka mukaenda naye kumusoro kwasi ndakatoda kuenda nemi mukatonita kuenda vanhu vadiki pasina nguva maimiriseni varunzi vakatora tsoka vakabva vafona kune madzibaba resho vakauya vachisvika vakasvika vandobva vasangadza ndinoti atiri patoireti kudai toireti yangu ipadhuze nemai avo tsoka iva ndobva vangosvika ndakanga vatasa ndikati vanhu vanenge makomano ndakambomuona ndofa 2 years ndobva ndatobva kuda kunetsana navo bva ndati arega ndikusiyi ndikatoti nachishedza dedi ndovanobva ndanyarara nguva diki diki madzibaba vakateererawo nyaya sezvayaitaurika vanga vafonerwa ende vanga vatomboenderwa namai vanga tinokura tsoka yangu idzi masikati chabvondoka hanzi ava vakavashaya mai andobva vashaya ndobva vazovafonera manheru nyaya yakubvunzwa zvikanzi madzibaba mhanyai kuno kunyaya yabvondoka madzibaba ndobva vauyawo zveshuwa ndofunga vakashedza madzibaba vachida kuti vandirwise saka baba vabva vakasvika ive nemukoma wavo ndobva vateerera nyaya yavanhu vachinetsana paya chichichimemise ndivachiramba tanha kutatsoka mhosva inoenda pamudzi waye kudii mai vachingoti makatora tsoka yemaikiki madzibaba andopakazoti inini hano ndanzi ndaure chokwadi pano tsoka yakatorwa namaimisi ndovakaine tsoka yenyu kupa kwangu itori mubhodhoro ndinaye kumbako ine zvakati zvitori mukati mayo handina kumboda kunetsana navo akatoti hamusari vane nevanhu siyanai zvikiitika zvinoitika pakaitika zvakaitika zvishoma madzibaba akatati maimirisendi ndima kaine tsoka yemaikiki kumba kwangu havana kupikisa maya tagara tarara usiku takazoti nyaya ikaenda kumapurisa ndazama kuti mapurisa itonge taenda kumapurisa polisi takasvika nepolisi takaenda navo madzibaba vakasara vakazofonerwa zvikanzi ngavauye here foni yamai vandibva yaita haiti ivaitione foni murume wangu kati ndine mota regai tinovatora ende havana kurambawo madzibaba vakauya vakatobva vatunzikana bhodhi racho munaro takura ndibva vatotakura ende vaiti kana vachivisheka kudaiwo makumbo angu aita matende kudai kufamba pataiita nebhodhoro riya makumbo angu aizvimba tasvika papolisi mai akati nyaya yataurwa mai akati muprofita anondinyembera ini hanambuya netsoka kumba kwenyu muprofita nobvatoti muri kuramba zvishomaimisina musinokaine tsoka itsoka iri kuzvimisa makumbo ndichisheka bhodhoro hanzi handisini madzibaba ndobva vati kana musirimi ini handisina kwakusa tsoka ndakuzvidzosera pamuri ende pamune vanhu pajekerera vakati inini ndadinzi nditaure chokwadi mai havana mhosva ndondakavabvunza ndikati kana muchigadzira tsoka dzevanhu mutanga mabvunza here denga kuti munhu anoda kugadzira tsoka uyu ane mhosva here kwati haana zvikanzi ndakangogadzira nematauriro avaita pamusoro penyu mai avanondidadira mai anondishainira ndoyanga iri nyaya yacho chetakangoieka saka takazobvunza zvikanzi nyaya yenyu mapurisa ndo akatipa adhiresi vakati nyaya yenyu inoda kwasabhuku sabhuku nyika ine inotongwa nasabhuku chinamhora here inobva kumbari kusvika kupi kunosvika manhenga endai munotsvaga sabhuku anokubatsirai nenyaya tikabva taenda kwasabhuku zveshuwa sabhuku nobva atiti nyaya yenyu ndainzwa munhu wenyu sezvasingauye nekuti vakati munhu wenyu anouya rekati haabvumi kuuya ndobva tazenda kwaedman
Headman ndobva vamupasa munhu. Samoni riya akariramba. Akaritambira akati anhu yekoko. Headman ndobva vazomuya zvakare. Tikaenda nevakomana. Vakatanga vamufonera ndobva vamutuka Headman vakamutuka ndobva vamutuka. Headman ndobva vakatafona akati mukadzara parundituka. Ndatobatikana nematukiro anotanda kutozomutakira mapurisa. Zvisinei vakabva tayo nyaya yenyu mimi. Sezvo ari kuramba kuuya yakuenda kudumbusha. Saka atatumirwa futi Samoni. Ende ivo Headman ndo vakazaya neSamoni pamba pake. Vakamupa akavatuka vakabva ipapo vachitukwa. Matanga mapinda mumba mundu pamapuwa doro kwakuya konji papepa. Nandu ikoko nyaya dzekutengana nokuti baba ava mapurisa vakati pamba pamai ava chienda chinovarunura makumbo avo. Ende zveshuwa pamba vaiuya. Saka mai ava nenharaunda zvakunzi vari kuinda pamba pamai ava zvakita ngeni ndikutenga ava asi nyaya yataurika pakawanda vanhu. Noti handingatengi munhu tandura iko. Vaiuya chindira pamakumbo angu madzibaba. Iko nokurwadza iri rekure chidiro chikurwadza. Asatakuona zvakudaro. Zvakadaro mai akatumirwa Samoni. Headman vakauya vakavapa vakabva nakwanya kwamupindura. Vanguti hamune chekutaura munozouyawo. Saka wao vakafonera vakatukwa. Nhasi uno tiri pano apo zvakare Samoni vakapiwa. Saka hatichaziva nezvinenge zvichingotaurika futi ikoko. Vanopopota mai vavo. Makapana vanhu venyu vakandipa mabepa ini nditokerwa pano baba pangu. Handitouyi ikoko nyika ina haitongina sabhuka ina mambo togara mabvuku. Ndotozviziva mutemese ndeiziva kana Headman vakauzwa izvozvo. Saka nokufamba kwenguva vakomana atikwafona kubva mashoro kweso vakamhenga kuramba iwo kuti yakwata nhasi. Yanga yatonyaya zvakare vakuda kutanga vari kuramba. Noti pakatozombeekera mameseji nemaaudio ndakutoshaza kuti vakomana ava chii chiri kuitika. Sevanhu unofunga vanga kuti kufamba kwatikuenda kumasabhuku tiri kusiya vanhu vedu tisingavashandiri. Tinoda kuti kuvashandira tichiwana zvatinowana here handizive sevanhuwo vanenge vachida kurarama. Saka vanga vakutasa kuti ini ndivabhadhari kufamba kwandita sekuuya kwandaita nawo nhasi. Ndofanira ndavasora ndivabhadhari. Ngati aiwa. Inini mozva ndingaenda ndatofa. Kutouraya kwamama ndiita. Wozi madzibaba vakabuda pachena pajekerere vese avangatipa. Vakati maimirise ndivanga vasara kuuya nerwaivi. Rwaivi rwaifanira kubviswa mubhodhoro mubhaketi. Vaisa rwaivi mubhaketi. Rwaasingapuwe mvura. Kufa kwerwaivi ndokwakuri kufa kwenyu. Uyezve bhodhoro vaindifonera chinditi muri kushekera nekuti munhu haasi kuratidza kurwara. Ndaipfeka matrausika ndikunyana nemakumbo angaita sei anga kazvimba. Zvakanaka. Naomi, une chekutaura here panhau iri kutaurwa naTakadiwa? Handina chekutaura, ndozvandakatoona zvichitoitika. Kukura kumberi kwedare. Zvitaure zvamwakatoona. Inini ndakati ndichidarika nerodhi ndaibva kwaigara shamwari yangu plane rokuseruka kuti uzone kunogara amai avo. Kumba kwaamai avo ndokwandandiri ndichidarika nerodhi. Ndakamira ndakatarisa kumba kwaamai avo ndobva ndaona mai Millicent vakakotama panevhu ranga rakawanda. Pane rodhi inobuda nevanhu vachienda kumba kwaamai avo. Kumba kweshamwari yavo. Ndobva ndakaona akakotamira. Saka ndakaona akakotamira ndakaona ndakabva ndaziva kuti vanhu ava vaite sei havatodyidzana. Saka ndakazonzwa kuti ava vakanokorwa tsoka ndopa ndakazoti ndakaona Millicent vari panapo pavhu renyu vachinokora ndo vakanokora tsoka hapana mumwe akanokora tsoka. Ko zvamaizorohwa imimi muchiroverwa nyaya yekunokora tsoka zvanzvadii? Inyaya yekunzi kwanzi vanhu vangova kunyepa vachita nzini ndini ndakanokora tsoka. Ivo Millicent angafamba achiti ndini ndakanokora tsoka ada kuedza kundirasira nyaya. Ndopa ndakabva ndachichiputisa nekuti aiziva kuti ndini ndakatoona. Prosper Manyunyu, tipipire dare zvamunoziva maererano nenyaya yangatsanangura. Inini kumba kwangu amai Millicent vakauya kuDuseni pati ne3 months back. Vachida kuitirwa zvavo zvavada kuti vaitirwo kumwacha kwavakumbirwa zvokubasa kwavo vaida kuti vaende. Vataenda shishuwa kumwacha pasina vakumbirira kubasa kwavo kwatakaenda. Mangwana achifuti Maxine vauya netsoka imubepa rechingwa rakasungirwa. Mai Millicent vakati ini ndaona pamba pangu Maxine pachikandwa tsotso dzakati dzichitopfungaira asi dzachikandwa nevanhu vepanext door. Asi panext door apa nditi ndaona ani asi ndizoti vanhu vepanext door ndo ndidaka navo. Ini papo mweya wako wantaura kuti ari kunyeba ari kutotaura kuti anokwa tsoka ambuya ari panext door akaenda tsotso papi
pamusha. Inini mbayataya ndipei tsoka ne sezvo imimi mati mimi makandwa tsotso ndiise muchibhodhoro imimi tiite zvekuti pamusha penyu namuti makandwa tsotso zveshuwa tigadziye bhodhoro ripi akanda tsotso dzanofanira kuzvimba makumbo anofanira kuzvima makumbo aya zvekuti isusu tikasheka tsono yataisa mubhodhoro maonyeni ataisa mubhodhoro nezvemusoro zvemadomasi ataisa mubhodhoro neivhu riya kuti tikazvisheka nguva yatinozvisheka mazuva ndakanamata nazvo bhodhoro iri raigara pasi tikazvisheka pane chinhu chinofamba mutsoka mani memunhu upi memunhu uyu avamirise ndibva vakavasiya bhodhoro iri vakatoboti ndipei bhodhoro ini ndinoriputsa nekuti handisikuti munhu handisikuona munhu wangu achirwara zvandikuda inini pfungwa yangu nemweya wakabva vanditaura kuti amai avasavape bhodhoro iri iwe wegara naro riri pasi kupi kuno wezvarinogona kuita bhodhoro iri rinogona kudarika pamwe pekuti munhu angona kuzofa pandagara nebhodhoro pane 3 months ndo pandakanzwa mamiro aya kuba kwangu ndichitobva kwadaitobva kunamata kuno kuchimo kunonamata zvichinzi vambotsvaga vamonditsvaga nehanzvadzi yangu ndikati vamonditsvaga vaona michikofu parinhare vaona michikofu parinhare ndikati areke ndiende kupi kumba kwavo ndinonzwa kuti vakachidai nyaya yavo ndichisvika ndo pandakasviko pato nemhirishonga yanga iripo paipai ndo pandakasanganidzana namadzimai avo ndisanganidzana navo zveshuwa nyaya ndakataura ndichakataura naivo pandakatombera kushupa navo nyaya ndakazovaudza kuti imimi makumbo enyu munonzwa achifamba chinhu mukati munonzwa achizvimba vakati ndizvo zvandinonzwa ndikati aiwa inini nyaya iyi mweya wamwari inonondita kuti nyaya pachokwadi handikuda kuti ndiwanze ndiwanze ndisepozi imimi muno maigona pamwe kutofa pakudedava pabhodhoro nezvaigona kuti zviitike saka ini bhodhoro inake ndiudza vanhu vese pachena varipo kuti bhodhoro iyi ndini ambuya vakaya netsoka kumba kwangu sezvo vataura futi kuti kwangu vachiwanda kwezvaiti kun'anga ndikati inini rege ndivanadzigana ndichinzi ndiri n'anga ndivadaburitswa ndiri n'anga asi bhodhoro iyi tsoka dzavaya kumba kwangu dzakati dzikadzi kumwacha nditori nayo bhodhoro ipi bhodhoro ava madzimai bva ndavataura sekuda sekudaro ndo pandakasitoo tichienda kumapurisa uku bva tayanziwo andiuya nebhodhoro rako ambuya vatitanziya prospa ndagadzana nawo tsoka achitanzi ndinopenga avandiziya ndinopenga zvekudya mpini ndikati aiwa mapurisa bva ataya endai munotora munhu akunoti anopenga munhu akunoti anopengayo tikaona asingapenge munofanira kuvharwa muchizarira imandika nyaya yenyu zokweya mataya kuenda kumberi inini bva ndayamba ndatorwa zvishoni ndirikumba makisenda kayana ambuya ende vananokwanisingapenge seizvo tsoka yangu ambuya pavakaramba kuti tsoka iyi vakakuramba ini kuti tsoka yandisinda kupa tsoka kana imimi kuramba tamisimakanipa tsoka imimi munzi makaonekwa inini ndinogona kuti bhodhoro izvo ndirisheke ndikarisheka bhodhoro iri zvinogona kuti akuitika kwavari izvo zvichakuti tsoka ndimandasi makandipamba darisheka zveshuwa vanga varipo nevapupuri vanga varipo kana zvakaitika bhodhoro rese musheke vandakaita bhodhoro inoita iyo bhodhoro iri haridi kungoshekwa-shekwa mugariro waro unoti kuti ikashekwa-shekwa vanogona kutanga kuzvimba zvinogona kuwedzera zvezvida mwoyo wemunhu uyauya akaya netsoka badadati bhodhoro ngarimire bhodhoro ramira sekudaro apa badadanzi aiwa imimi dzokerai empomana bhadadzoka kumba ndo padakazotedzwawo kusvika kwaheadman taenda kwaheadmaniwo ndo padanobvunzwawo nyaya yebhodhoro yanzi yebhodhoro racho naro here yadaini bhodhoro ndinaro ndakachengeta ramai ava vanofanira kuti vauye bhodhoro tsoka dzazvavarasi dzavakandipa panyaya yese amai ava pandakatodzosera tiri kumapurisa chiti mukaramba tsoka ndenyu ndikukudzosera zvinhu izvi ndakazvidzosera vanhu ava vakauya nemurume wavo kumba kwangu inini manheru vari kutogara vachindishupa everyday manheru kumba kwangu nemurume wavo zvekutotomborisana hondo nemi kuti iwewe zvi zvawakadzosera wakatengwa wabhadhira mari neava kuti utoya chokwadi saka wakatengwa saka iwe nezvatinofanira kuti tokuitira futi nguva dzese mukutogara kwako iwewe gada inini zvisina mhosva zvinhu izvo ndakudzoserai inini chakuona pamuchatangirawo papi ipapo bhodhoro iyi inini ndakadzosera zvinhu zvamairamba kuti imimi hazvisi zvamakandipa saka ifanidza kuti imimi maigoita pamwe inini ndini ndakanoroya amai ava ndaivaziya here nekwavanogara neandisingavaziye amai vapi amai ava ndo nyaya yamuitikearese vayakaita kuti tizosvika kuno kunasi Wadare kana pane akasununguka mune zvamungada kuziva mogona kubvunza timunzwawo kutaura wakadzorera kuna mamedicine ndo wakadzokera kuna mamedicine ndakadzosera mamedicine ndivane mazuva ato
matatu kumashure vachine murume wavo pamba achitaurira inini vachinindishupa kuti wewe zvinhu zvawakadzosera iwe kwandiri pane zvikuitikawo kwandiri nini avakutaura kuti maimiriseni ndo vakurwara nemakumbo airwara namai havane zvimwewo zvandakatoti mika yamuchiramba ndika zvebhodhoro izvi zvikabva kuna mai zviya zvakawedzera posi marambira nini zvakawedzera saka havazozviziva kuti zvii bhati zvinhu zvikuita sei zvakuti vari kunguva ive nemurume wavo murume wavo pata zomuti aiwewe zvakuya panapata uzoita zvekurisaniyo panyama ndopapatoo musiwo patoshayika musiwo chinza makazotengwa neava kuti mimi mubhadharo chi mari kuti mimi mutozo backspira zvinhu zvikuzodzokera kuti kadai ndatengwa mimi makayamba pamberi mapurisa makandinopenga koiro bhodhoro rawakamboisa tsoka yamai avo bhodhoro riripo bhodhoro kumba bhodhoro ndinaro riripo kumba saka tsoka yamai avo ichingori bhodhoro tsoka yamai avo iri mbhodhoro ndakanaka nhaidme ndirichengete bhodhoro iri kusvika ndasvika kupi kunoku ndikadai ndege ndimbovanunurira kuti ndikambovaiitira zvandikona vaitira ndege vamboitawo zviri nani kusvika ndasvika zvizoonekwa zvineumbo wakanaka kuti bhodhoro rizorirasa saka ndizozvisunungura zvozoita sekunge panga pasina sisina basa samanzwa yachati inini tsoka yangu imwe chete ndo yasara chii marwadzo nezvandiri kuzwa kuita sei zvikuitika saka pakutosiya kwandaita bhodhoro kusira ripo kwaro iyo ndatoti karisheka bhodhoro ndege pamwe zvinozoitika nekuti wandirana zvavanonzwa uchifamba mupi umusaponda ndege ndirisiye zviriripo asikanonzi riripo ritoripo bhodhoro rinogara pasi ndacherera pasi bhodhoro ari mushi kushekwa agara vaine mufaro pavari bhodhoro ripi bhodhoro ndikatongobva naro pamba mvura ikangosheka zvinoita movement mvura iri mubhodhoro mezvizvirungu pane zvinoitika kuna madzimai ava saka bhodhoro indogara riri pasi zvekuti hapana chinogona pasi kana pasi paaitika hapana chinogona papi ipapo pasi pairi nomuchengetera noita bhodhoro ripi madzibaba pamweya manga matadzowo kuona here kuti amai ava nyaya yakaitika papo baba ndekuti pandakaudzwa nzi tsotso ndakaendwa tsotso amai ava vachindiudza neuchenjeri wavo vakandudza ini ndakuona kuti vakandirwa tsotso zveshuwane panyaya ndakairege nditore imi mani sezvo mati matora ivhu repavagadzirwa tsotso ane tigadzira mandi tione kuti akarira tsotso ndianane mweya uchizonditaurira inini pane mazuva nenguva kuti ayo iyi itsoka yemunhu saka unofanira kuzozvibudisa chokwadi chengeta bhodhoro ande nyaya iyi ndochengeta bhodhoro ande usana mabhodhoro bhodhoro inenge riputsa ripwanya ande zvekuti pamwe pacho zvaitoti inini ndisotaka kutowana mamwe mazano emweya kuti ndizotakanwa izvo zvakuda futi ngevavepo saka danhu mweya iwewe kuti uone chokwadi ande bhodhoro richengete ande usane riputse kuti uone wakazozviona papera mazuva kuti wagadzira zvisiri kuti andigadzirisa tsoka ichi yemunhu achiti itsotsoka saka mweya wangatipa uchinje kuti chengeta bhodhoro ripi bhodhoro iri bhodhoro cheiranda ndakatovaratidza futi bhodhoro cheri riripo saka nhasi unokunzwa sei manje munhu achirwadziwa nenyaya asina kugara asina chaakatadza inini ndakatonzwa kurwadziwa pandakatosvika ndadededzwa kunyaya ichinzi amai achitifunga pamwe chavamiririra munyaya iyi sezvo vanga vandifonera ndakatonzwa kurwadziwa nchivaona amai akuti pandazosvika pakuti vabuda chokwadi kuti nyaya yenyu amai yakafamba so ndozvazvii ndakatonzwa kutorwadziwa nekuti vandatataenda kumbofanira kuti nditofanira kukuitirai zvanogona kutikuitira ndika muchipona effect payayadidzika kuti iripo mimi muite nezvelight nyaya dzichienda kumberi kuti dzizoonekwa sekamuonekero kakaita amai ava vachindinyeperwa ini ndati nhimwe yachengeta saka amai ava yavamirisenda uri kwavaisowo urwere hupi hunovashungurudza uchaita kuti vazosumuka nokuti nhasi uno handi vari kunzi vauye kudara kwamambo vari kurapa saka vane matambudziko avainawo kutaura kuno mamirisenda izvozvo zvivane matambudziko avatori nawo izvezvo ekuti tangada kudzikwa murume wakava naye waiuya naye basa rake rakatopera kwaitoenda kunoita zvekubika kwake first pekutanga ivo vacho vane kumwe kurwaya kwavari kuita kuti ivo vane mamwe mazuva avari kuenda asiri kumira zvakanaka kuti kusvika kuti mimi mukachabvuma kuti ini tsoka ndika ndimi makandipa kuti mabvuma futi kuya kupi kumatare ivo vakati inini handiuende kumatare mapepa enye zvinhu zvese zvinatosvipa zvadzi yangu inini musoja ndiachapedza nazvo ndikata imimi munogona kudaro but ndatokubhukupa izvi ande imimi muchasvikawo anogona kuzvisudhunura zvatasuka izvi hakuna kusvika mauya matichenesawo kumatare nekuti makanditi ndiri n'anga kumba kwangu futi kupi kun'anga handimukona ndomuitira ndakaita nyaya ipi ndakaita nyaya ipi
Right, zvakanaka amprofita. Mimi sekuona kwamuri kuita handiti ava vanawo mhosva handizvo. Chokwadi. Ko hamaikwanise kuti murerutsire ava. Tozoona kuti amai Millicent tingazodii. Tinotenda kuvarerutsira, tinotovarerutsira sekutaura kwamaita seizvozvi. Patano kuti sekuti hombowanika kunzi muitikira zvakaita ndeke. Patakaita muchechita gumbo ravo patakaita muchero ese vatani ndezvandichiri kunzwa ndeke. Kana vachiri kumbofamba zvisati zvasvika panguva yekuti bhodhoro iyi apa achazosheka. Pachasvika kuno zvichionekwa chokwadi kuti vari kuzvima makumbo zvishuwa zvetsoka zviripo ndozvakaitika. Ndovanomuna zvishuwa. Vanotakanurwa, vanosunungurwa. Ini ndandichidai pfungwa dzangu kuti mimi ava varerutsirei ava ndizvo. Chokwadi. Then ivo amai Millicent vacho vachafonerwa kuno kumasekretari wedu. Chokwadi. Votaurirwa zvakasimba zvinoita kuti vabvume nyaya yavo. Chokwadi. Kana vabvuma nyaya yavo futi vanozouya futi kuno kudai. Ndochekutanga kuti tizive kuti vabvuma vanozouya kuno kudai. Chokwadi. Then zvozoitawo kuti ivo vacho vawanewo futi kusunungurwa. Tobva tagona kuvakomera kuti tsika yekufunga kuti uri kumukira mumwe yakaipa uchifunga kushereketa. Apa ndione painomboda kuti anofonerwa. Imimi madzibaba hongu manga mataura kuti makachengetera bhodhoro iri kumbawo. Mutenda. Mochisunungura matambudziko ese oenda kuna mai Millicent. Zviva zvimbiri kurwadzawo kwaita amai nokutambura kwese kwakaita amai kuende kuna mai Millicent. Seizvozvo zvimwe zviro zvatatomboisa pozi pakatozowera anoziva chokwamhaisa kuti nditombobuda nesimbi padhaba ndisudai mese nemurume wenyu. Pane zvimwe zvavakaona zvaigona kuita zvakuitika kumba kwavo usiku izvezvi. Zvavakaya chinditi mimi madzibaba mimi makatengwa nani nevava. Saka imimi munoona zviso zvandikuitika vainduzoti makatengwa nevava mimi ndaione muri ndaitai chokwadi. Izvozvo zvikutoitika kwavari. Saka indoona zvinodza shuwa. Asi ivo sekuuya kwavo kwasekundudza kwavo kwavari kuita. Ivo vari vachititiwo komatari havauye. Asi ndona kuvawedzera zviri zvakanyanyisa. Asi kaikona inini ndizoti ndapiwa mvumo netendedzo dzekuti ndivawedzere zvakanyanyisa kuti ivo vafunga pamwe ndira kuda kufa mweya ndiende kuya totokwa nyaya yangu zvito zvakanaka. Vanogona kuda vega kana mandipa mvumo. Ndinoita kuzisa kuti pamwe vakauya varwadziwa stereki havasingogona futi kudaira nyaya dzacho. Aiwa vanorwadziwa zvotangona kutaura zvavo kana matanga imimi kondisheni yavo. Ndiona kuti tisvitse pazvido zvekuti vanofanira kufamba andika kuya kuno andika asi vane zvioneke zvavasvika futi. Wakabhadharwa mari naRosvito? Apa pasina pfuma kana kuti mari yandakabhadharwa zvinhu seizvi. Nyaya yese tangoita vachinitaura nyaya yavo sekudaro hapana pfuma yakawanda. Apa chinangwa chavo zvainzi zvinozosvika kupizva? Izvi zvainzi ndakaendwa tsotso ndofanira kuona futi chakaenda tsotso kuti angaendera tsotso baba pangu kuti ndiani ndichaona nemakumbo. Kana vamuona zvogumira pake? Ipapo ndo pasazotaura kuti vachati gumira papo pakuvapa bhodhoro andike vaiti pamwe bhodhoro ndikavapa andike nerimwe zano rakaita kuti ndakati mimi kana mati mimi hamuna musikuona munhu wenyu pakati makumbo haasi kuzvimba munhu wandikufungidzana tikuona. Ndakati mimi kana kumba kwenyu migwaya kuchengeta rwaifi mutoti mimi heshuwa makaroiwa munotsvagira rwaifi mwamboya nerwaifi munhu yangona kuti angona kuzofa rwaifi mwakachengeta pamenyu mubhakira makashinga ndavamisa amai ava ndikanzi nemwe vapa bhodhoro andika vakanoriputsa pari vari bhodhoro iri pane zvinozoitika amai ava andika makumbo avo kubva umu kusvika uko asisafambi vaita semunhu astroke vanhu vasisanzwa kufamba kweropa makumbo avo asafambi ndo chikonzero chanhu nemwe yamira. Waifi rwanga ruri rwokuita sei? Waifi rwakatirwa kuti kunyanya makomo pavari pane rimwe ruvara rinoona kuchinja kuti vanozosvika mukufa pana amai ava. Saka inini apa pandakatowadza zverwaivhika ndakatoona pfungwa dzavo futi ndandichengeta bhodhoro ndadaona pfungwa dzavo nyaya yavo yandika ndeshuwa here kuti vakaenderwa tsotso kana kuti vakaenderwa tsotso ndakavamisa ndikati bhodhoro futi handisi kuvapa. Unoshanda chirudzivo uri madzibaba? Inini ndiri madzibaba ndinongonamata Mwari ndo zvandinongoita chete. Zvakabva kupizva izvi inini ndinongoitawo zvandakonzi nemunhu zvimonditira ndinongoita asi ndinongonamata Mwari zvekungoendawo. Mubvunzo wangu wati zvakabva kupi?
zvandinoita izvi aizvi ndangozvitanga ini ndiri mudiki ndakazvitanga ndi 9 years ndichizviita ndiri mudiki izvi ndine 18 handinawo 18 years. kuti ava ndakatotanga navo vacho futi vamwe vakatanga navo ndine 9 years varipo mukuru wangu ava vandakatanga navo ndine 9 years ndichigara mumakomo nemasango saka ndizosiya dzidzo dzandaitofange ndichiita ndichigara masango ndichiona mata Mwari Baba ndisina chimwe chandaiziyana kubata pazvizvezvi pazvisizezvi. Saka uri kutaura kuti iwewe paunozogadzira semagadziriro aukaita bhuku rama yako unenge waudzwa naMwari kuti ita izvi? Nyaya inoitika apa ndeyekuda izvo pandakato ndine simba andika simba racho ndoratinoda kuzwa kuti simba rako rinenge rapopa simba iri ini ndiri kunamata Mwari Baba ndokuenda kugomo kunamata Mwari Baba kumasowe nekudzoka. Ndopandabvunza ndikati saka kugadzira kwakaita bhodhuro wakabvunza iwewe kuti wakaisa maonyeni zvimadomasi zvino izvozvo zvawakazisa unenge wanzi nanisa waudzwa naMwari here? Izvi ndakaudzwa nengirozi kuti isa nyaya iwone kushuwa kuti ndizvo here ubva wachengeta ndo inondiudza kuti mira kana kuti zadzisa saka ndinotedza mutemo wayo nenyaya yayo ikanditi zadzisa zvese zvatoita kuti apa nditi guma mira ndotomira ipapo boys nani ndachanogona kuona saka uritaura kuti iwewe unengirozi inokuudza nengirozi inondiudza chokwadi zvakangouya from nowhere zvakangotanga nditone 9 years kusvika pandiri nhasi pasina chawabata pasina zvawaita nevana vandinawo mukuru wangu ava tichingonamata kuti izvo zvikatobva panapakana nemi yaona tata mugomo tichinamata tichitodziya moto tikatodzoka kumba izvozvo tikatozviita kuti tatotora izvozvi tsoka sekudaro kana kuti yemumwe munhu tikatoisa apandika ndogona kuzviita asi mumwe munhu akazvitora agone kuzviita saka inini iwewe simba rako racho rakazombopa ndokuenda kugomo namata ndichitoudzwa nengirozi but onaka uri kuti tikaita tese tikanonamata izvozvi ndodzoka inini ndotora tsoka ndoita zvawaita iwe mubhodhoro mako inini yangu haina zvainoita ngirozi manje pamwe imimi mune musina ngirozi inini ngirozi pamwe ipapo inini zvainondiudza ndinotodzwa munzeve saka une ngirozi neutsinye aya kwete neutsinye inondiudza kuti zvinhu zvakajeka here hazvina kujeka osi inondimisa pazvisisa haina zvayambozadzisa inondimisa kuti izvi zvisina kujeka ndika zvizobuda pachena zvakaita madzimai kuti izvi zvinyaya yakada kudya zvakanaka chizobuda pachena yako apa yakaedza kuda kubuditsa maimiriseni kuti maimiriseni vari kuvenga uyu pasina mbosha ndochokwadi ndonyaya yakatika papi saka ngirozi yako yakakuti ita asi chimira kuti nyaya yayo izobuda andika yakura sezvairi ozotaya ozopupura chokwadi mami nechekutaura ndinondibvunzwa madzibaba kuti nhasi uno anotaura achiti iye ndakaronora mai avo nhasi uno bhodhoro anaro ari kurichengeterei bhodhoro iri? aiwa atsanangura vanhu ati ndakarichengetera umbowo kuti tasvika kwamambo mambo vakati varoda kuona umbowo hwebhodhoro obva rabuditswa bhodhoro iri ndotenda baba kana atsanangura kudaro paakati iye nariburitsa mvura zvozamareva kuti masaradhaga nanamufa ndichimuka ndozvirima zvisina mvura ringatadze kuuya rakadaro here gavarwadziweka panguva diki rauya umbowo huchichibuda vanoti bhodhoro ndinaro kumba rinozoparadzwa zvadii? kugona kutaura chikumbiro chenyu tiri kuchinzwisisa madzibaba muri kunzwa chikumbiro chine murume jowadi baba zvinhu zviri direct kuti ari kutokumbira kuti aonaika shuwa dai kuri kunzi zvaganuka pabhodhoro raiuya kana rauya zvezvo rachinzi harisisina mvura zvichanetsei kuti umbowo hwokuonekwa kuti amaimirisenti ndiwo vakanokorra tsoka hwabuda kwete kwamuri chete nekune vava huri kutobuda handiti kana umbowo uchibuda uku isusu taane chokwadi chekuziva kuti amaimirisenti ndiwo vakamukira amai avo vane zvavanovavengera handiti so zvavanovavengera pamwe ijerasi isu vazhinji hatingagoni kuzvipindawo handiti kana imi hamugoni kuzvipinda because zvevagarisani vari vaviri hatiiti handiti saka inoitai kuti bhodhoro ngou aichokwadi hatiizvo mukona madzibaba mati mune simba rogona kukumbira zvakakumbira zvinoitika handiti ava manje havachakwanisa nje kuti bhodhoro ramba ririko panapa harina kuiwana
nebhodho rauya naro maita zvamunoita pamberi pedare pamberi pamambo zvozikanwa kunzi dambudziko ravo raita sei muvimbisa pamberi pamambo kuti amai vatoraiti vapi vatoraita ivo zvinezvi takapedza dare muchidzokera bhodhoro munaro hatizive kuti zvozofamba sei kupi bhodhoro pano kutonzi dadzokera ine nezuva pandakauya navo handakuzodzokera kumba ndakazoenda kwandakazoenda kwasekuru kwanogara kumba chizaitira kuti ndiye padhuze bhodhoro ndinoona kuuya naro zvishuwa totopa mumwe ikatoti ita zvotonowanika zvotobviswa izvo zvazvitombotore dambudziko kwasekuru vangu ava vanogara kuno kumakumbe papeza na mchele Panuza na mchele baba kumbauza mashopsa. Pana giligo chana. Urumana mama jina kurere. Ini ndinoti hanzvadzi yangu yakatenga kuchina. Ari ngamunda pana giligo. No. Tani. But nguva yese ndandisiri kuno ndandiri kushamfu. Fungoti tenderera nhasi uno nhau iri kukumbirwa ndeyekuti amai vasununguka makumbo achaaseko nemai makumbo anani kuti aitode kugara kwandakaita mona kusviba kwakaita kwezvinodai asi magarirawo makumbo kuti akatozosviba nekuzviba kwaaita nokuti aita tambudai akaita kakuru ndikagara ndakaita nge ndiri pasi dai obva aita asirira sekuti wakuita baba vakatanzi naifana kunzi ungogara pasi meangasaka ndibona ndifamba kusaka mukarembedza kudai ndakaita izvi ndikadai atozviba udai nanhasirori nacho rimwe pamusoroi ne ndine nyaya yandaida kutaurawo pamusoro penyaya ndakaona amai ava ichinokorwa tsoka yakuita kunge dambudziko madzibaba ava vakauya kumba kwangu vakanokera dhova netsvimbo yakabatwa namambo ivo dziri 2 ivo vane refu mukoma wacho ane chidiki chakadai so vakanoka dhoo ndobva vanditi rudiwa kuground namaidhini vachitiriwa kuna amai ava ndobva ndaramba kuenda vakasvika vafonera maidhini vakadaira foni zvakanziora kuti madzimai chipudai chite sei huyai navo ndobva ndaenda navo mubvunzo wandaifamba nchibvunzwa murodhini namadzibaba ava ndokuti anzi madzimai mudaita loya here rekumirira vanhu saka kuroti pana madzimai avava nemurume wavo ndakaita dambudziko kunotaura chokwadi chokuti vakanokorwa nanhingi tsoka saka neni handisi kuzivawo kuti ndiwo mhosva here kuti munhu anofamba netsvimbo achiuya kuzondinokera dhoo achindishidzira netsvimbo yekuti nhasi da kuno kujorodha mugodhi pamusoro ichongo nyaya iyi amai ako ndizovatora sekudaro tichati handi mimikora ndiri kunzwa nyaya ichitaurwa amai avanga vandimutsa imwe nyaya inozvipomerwa izvo zviri munzvimbo yandogara kunzi munhu wese azvimba tsoka arwara agadzirwa kakuti ane zvaaita muzvirwara nemwe dambudziko rake zviri kunzi endai kwaprosper muone kumba kwangu ina ndakutadza kutogara izvo zvine matsotsi kana nembavha zvandikutoona izvozvizvi kana munhu atotiza pamusha ana amai vatotiza pamusha izvo kuenda kumusha kwavo kutobogara pamba pachingoya usiku anhu asanzwisisiki ndikati ndo vamwe vane humbo hwekunzi ivo vakatozvitaura izvo zvokuita ndinibaba handikuri kuona kuti yakuita kunge amai ava vatadza asi amai ava vanogona kunge vakaita sekuda kwavo vakatumwawo nengirozi yavo ngirozi yavo yakatumwa kuti inunura amai avo kuti havana mhosva handidiwo ati ngirozi yako yakakumisa kuti usadispoze godhoro nenyaya yekuti vakaona kuti hapana kuchena saka amai ava vakatumwawo futi nengirozi yavo vakanzi naoudza ava kuti dambudziko raunaro rakakonzeswa namaimbiseni kwemi mari kuchiitora zvakanaka mochirega kuomesera amai ava makuva pamhosva kana vachiva pamhosva chiongo panyaya iyi yamadzimai ava itoi paritivi inge iri imwe yavo yange isipo ipapo papatone imwe yemunhu anga asipo ainzi anogara kumiri okunzi iye munhu akatoudzwa ane umbo anawo kuti anzi enda kwamadzibaba vaprosper munhu akunzi akazvimba gumbo zvekuti anonzi ini ndakamugadzira ava kunzi vakazvitaura saka takaenda isu zveshuwa asi mimi madzibaba munhu iyeye hamusirimi zvenyu makagara hai chokwadi iyeye handihamusirimi zvanhasi uno nyaya yekurirwa mudare riwanke ndatinzwe mai ava taurai tinzwe
Inini ane ndofunga wiki. Prosper akauya kumba kwedu madzibaba. Vauya kumba kwedu vakaona amai vangu vakatoda kuona inini. Inini ndaichitadza kufamba nemakumbo. Ndoka ndavati uyai ndandiri kwamai angu. Uyai mudini ndikuonei. Vakaramba. Makumbo angu akatanga kuzvimba. Azvimba nanhasi pabva apa pakazvimba. Prosper ndoka akabva azoti mangwana acho nobva asenda message pafoni pamai angu. Akati zvono kuti tikurapei makumbo enyu. Munofanirwa kutiripa. Ndoba ndati inini ngandifa hangu nemakumbo acho nabhozi nemari yacho handifa. Kwemimi muzvenyanga yayi kunzi muripe. Handisi kuziva kutonzwawo. Wanga wafana uripeya. Apa panyaya iripo chongwe ndekuti ndada kungopinzwa muzvipomerwa zvemunhu wese angorwara kunzi Prosper futi ari munyaya ipi yemakumbo varwara kumba kwavo varwara kunzanzi inini Prosper because inini ndotokumbira kana nemeseji yavo Asi ndakatovamuza. Musapindura nekumbira ndochinja munyaya yavo inini ndatoona kuti panyaya yese ndada kungopomerwa. Saka uyirozuita utomwana rini vanobadaro. Ipapa ndo pandinoti ndikanokumbira ngirozi ndogona kusiyisa mumwe chete. Kuzivo pauya panapa wadii kumudhonza kuti auye pano rozuita kuti wataita nyaya tichipedza. Apa painini ndanga ndisiko nandisiri kumba ndanga ndisonipo ndine dambudziko ndagadzisa panangosiya hembe musha dzenhamo yasekuru wangu afa ndakatozouya nchizina mukoma atiyetereti. Aiwa ndati iwo hatowauya kudai wakaziswa kuti uda kuya kudai waziva kuti rozuita ari kudiwa kudai sei usina kumudedza kuti auye padai. Rozuita inini kuti achitotaura neni arikutondishaudawo nemurume wake wese vairomboita half price. Anoitei rozuita? Zvaanoita havo handiziva kuti vaenda nezvei. Anga umboto wakamugadzirira basa rake wani. Basa ravo ranoziva ndekuti vanongoenda kubasa but handizoti basa vaenda nezvei basa ravo. Mabamati makamugadzirira basa rake kufamba zvake. Basa rakamugadzirira anga asingatoende kubasa. Iye anongoti ndinoenda kubasa. Tingomwana chibuda zvichwa chimwe anoenda kupi kubasa. Asi handizivi kuti basa chaanoita nderei pakurarama kwake. Pakumbira basa rangu kuti basa rangu zvaita sei zvaita asi haana kundiziva kuti basa nderei panguva yese. Kamati ndautadzwa kugara zvanakumba kwakuyamba vharichi vanenge vanobatsirwa irona. Vana kuti vanoya manheru pamusha. Kwete kubatsirwa. Vane kuti munhu vaangona toya kuzobata dhoo pamusha. Nevamwe vandinotomboona nezviso. Ndotonamata zvangu kuna Mwari kuti Mwari tikundisei zvine miedzo. Ndotozgonza idzi imhepo nevanhu vari kutouya nyaya dzavo dzakati. Ndotongoramba ndichinamata zvokwezvi avatozvika pakutiza pamusha. Asi mimi handi munoziva kuti basa sezvazvaita ramunoita iro rinoguma richitombosvika muzvinhu zvakadaro. Ichocho chokwadi. Saka zvarinosvika muzvinhu zvakadaro igaroziva hatingambotaura kuti ava ndo vakirieta izvozvo. Saka iwo wakareva mabasa ako aya wakarejesta kupi? Ini mabasa angu aya ini izvezvi mambo wangu ndanga ndisina pana chindarejesta kana kuti pana ndine zivo nezvekurejesta kubva ndibve kumagwaro ndandina ruzivo rwanga andisiyisa ndatoda kuti ndizowana ruzivo kuti ndigone kuzowanawo dzaka mukuru wako tinofanira kurejesta kupi? Ndinotenda nokuti imi kana muchiita basa iroro muri mudunha ramambo vasingazivi musina kurejesta mune mhosva. Tinotenda izvozvo nechibvuma mambo wangu mune mhosva kuti tasai mhosva dzenyika dzaakuenda idzi tasai zvamunoita kwazvaakuenda aizvo zvinozvibvuma mambo wangu. Taura tinzwe pamusoro pedare. Inini mukomana uyu kuti atora bhodhoro rake inini nyaya yangu yakamira mukuti mukoma vakasvika pamba uyu atumwa vakasvika kuti panapa hapagarike imaindoipasi ndiri mukoma wake. Uri mukoma wamadzibaba. Saka uyu nekuti akashayikwa pamba imba yangu inonzi inoda kupasa. Saka hanzi nekuti hapagarike amai yangu izvezvizvi vakatokwira kuenda kumusha. Enda upazwa nani imba yako? Mukoma ndo vakati nini ndinoziva zvanoita. Vari pasaidi pacho ava. Kusisina uyu ndandatomubhana kutoti wewe ndosaka ndandaya naye nasekuru kunoda kuti sekuru uyu mukomana uyu ndimaifamba naye
chimbogara imwe naye inini kumba kuizvi andisikubuda because imba yangu inoita sei imba yangu inobava anoona ndofunga mazwi ako rwadziwa kurikuitwa nokuti haana mhosva sekutaura kurikuita madzibaba muninda wenyu nhau iripo nyaya yebhodhoro handiti imimi mangadai makaita zvinhu zvekuti bhodhoro mazuva mambo zvakakubvunza tochifambisa zvinhu zvichataurwa namambo dzo zvamunofanira kutendera moita sepano nemwanakomana nemusi wefriday ndakamufonera uyu ikati mangwana tikudiwa kudai nditi time ine9 o'clock nditi mobata nguva akataura mukoma taita sei tazvinzwa ndokuzonditumira iri message kwandiri zvanzi mukoma dai matipa $10 taendesa hembe dzasekudiwa kafa mangwana tizokwanisa kuwana chi time yekuti kudai ngati ina ndinowo mari ndida tokweletawo mari ndide kuti kwanisa kuenda kudai ikoko nditi akataura mukoma tazvinzwa kuma 2 AM vakanditumira message kuti ipa mukoma wangu $30 handiti amupa $30 ndiye achazondiudza kumudza zvekuita then tozonosangana kudai ikoko handiti tikati mwana wayo mwana mudiki kwandiri mwana ndakamutaurira anoti ndipe mukoma wake $30 ndeiye yandopa $30 iri nhau yeyi ndikakomba ndikaudza adzime yangu chipo basa ndikamufonera akata foni yangu bati texting me ndobva ndafona futi pakata foni yangu bati texting ndikati vana vakundidherera nezvavakaita ende zodandakasva ndakavaona ndakwako ndochimbona simba ramungakuite asiri munozouya chete kudai kuti ari tinozouya saka zvinobatsiri hazvibatsiri hazvibaba asi tozomazvokuti mwana haafanira kunge achifamba nemabasa akadaro zvichireva kuti izvo vaiti vanga vaenda kwaseka ndakaenda pamba panoona amai avo ndati ibasa rikuita vana venyu iri nezvavakaita mudzimai ndakagumbuka kusvika kwokupedzesera ndakagumbuka nekuti nhau iyoyi ndichida kuti ndiripwe yafanira kutoda ndiripe pakakura ndakaudza kuti imba yenyu kwasi kuti itengeswe kuti ndiripwe nini ndakabudisa mari dzakawanda chida kusa nzima yangu haana mhaka yakatadzira munhu haana kumutadzirawo handiti nguva diki diki vanondiudza kuti tapakati tasvika zvaizama kureva kuti pandaitara namai vavo zvanaizama namai vana vavo zvaratidza kuti vana vanga vari mumba vachinzwa hurukuro nekuti haukwire chirusero kubva kwaruseke woita 10 minutes wamabvuku kuti nditore pakati hazvaigona saka vana havada kutamba nepfungwa nedzimwe pfungwa dzasava kutamba nadzo ndakavaudza kuti zvamuramba muchiita nyaya yedu tinoigadzira sudare nahana nyaya yanonzana ini ndinonzi nometa sem ndometa sem unobva kupi ndinobva pamurewa mbokumani amangwendi mamangwendi asi sabhuku ndimambo nyamutumbu sabhuku iwewe prost tatindoda vanhu iswa nenyaya iyi muno mudare nemabhodhoro acho isai nebhodhoro racho asi moza rozoita uyo anouya akabata mumbe dzake mbiri ini kumuona mambo wangu kuti iye andioneka ini naye kuti tichionana naye iye kuti andione nepandakatodzinga musino vachizobvunza kuti masamoni dana maadresi tisakupeya masamoni panyaya iyi takatoti mbana vasida kuona panapa ndikwanisinomuona kuti ndizomuona kumba kwake anokwanisa kuona rozoita ndianapi madzibaba sokutora maota panyaya yebhodhoro nakuti ndingangoenda ndichirwadza bhodhoro vakati vari kutura tikatenga zvatakatenga ndichinzi ndikurapwa makumbaya ndikatenga vaitaura chavaida chese dachakati ndichitenga dachakati ndikatenga zvikanzi bhodhoro tari kutura makumbenya achasviba handitika saka chikunetseka zvino bhodhoro riri kunzi nhasi chinevhu rine mvura zvakare rine zvari nazvo uyezve handivataura kuti mai ava mazibaba namata yavaita vakaroera zvakaroera kuti kudzivirira zvese zvichatonana rozvinda vakatombo yakaita munamato wezaira vakakanda pamba vamaimisenda maimisenda rozvinda kamukati ndinda rikanda zvoo zvinonondirwadza nhasi ndoramba iri kuti inini ndikutovaroya zairi riri kutonzi ndinda karikanda vaindiroya
Saka ndinokumbira baba madzibaba bhodhoro iri riko nepicha rakatotorwa so richiri nemvura napayo zvimba makumbo vazoyanaka. Unoda kuripwa nei? Indoda kuripwa nemombe. Mombe ndaitoda kana mombe 5. Dai zvaibvira mombe 5 noti unoziva baba Friday ndakaenda kubhikitaka tikadzoka Sunday makumbo anga akazvimba kudai swati zvekuti vari kuti vari kundironoraka asana izo kutokuona noti Friday Sunday atabva ino makumbo anga akaita matenda manyaya yekuzoya kunoki ndaita 2 days idzi makumbo angu aite zvaaite asi maotoda iri yaizvo rakaita rakutanga kaita kuzvimba murondo ndasaikuita. Saka baba mukomana ataura kuti hanzi akatoda kupasa imba yangu vakomana vanga vakunzvenga vachitanga uyo ndiye anemba ida kupasa havapaze imba yemunhu anozikanwa nerudo murume wangu asane asireshua kuenda kwakazita uyu murume wangu pana baba vanga vati akomana vada kutijeka bozi vainzvenga vakanzvenga kakambaizoita tomwana pana varini iwe ende mabasa kwanarobvunza ngirozvino ndipa mazano ngirozvinopa mazano kuti ndinomuona inandika ini ndinomubata kutouya naye zvangu nouya kuti auye aiswe apa atongwe nyaya yacho ndinomuta kuti inhande handinazvokunoita sei uzairozviita kuti ndoda mombe mbiri dzaanoripa avo dzandinoda pano padare mombe imwe chete nda $500 yaanoripa avo anoripa mombe zvakare kuna mambo yekuita zvinhu zvakadai mudunhu mamambo nekuramba kuteerera mambo kuti auye kudare kuzodaira nyaya yake yaakapara. Saka mombe dzake 3 dzekuda kudare kwamambo, 2 dzekuripa ava, imwe chete yekuripa dare ramambo, kurishora uye kusvibisa dunhu ramambo nezvaari kuita. Iwewe Nometa naProsper itai kuti Nometa Rozvita auye pano nezvandataura izvi tipedze nyaya iyi. Pamuri kuuya panapa muri kuuya nebhodhoro racho rakasvika ivhu remakumbo avo. Tivataziva kuti nyaya yamai ava yapera ende havachanzwa makumbo avo zvakare. Handotenda. Zvimwe zvinotera tozozviona ipapo. Masimudza roko. Sore mambo. Inhau chete yapinda munzeve ndiripo. Maonero angu nemaziviro vana vanenge vachingoita chete zvavanenge vachiita. Iri nhau yekuti ndambotokumbira baba vangu ava ndikati ko kana muchinge mazonyatsoshayisisa madii kumbondikumbirawo zvishoma kana manditendera kuti ndimboita zvishoma zvokuiteya zvekuti tete ava vangu vachidzoka. Tete wapi? Ivo vamuri kutaura Rozvita. Kuti vanga vachidzoka kupi? Kuno. Mhosva idzi hadzizi ndedzavo kadzi vari kufanira kunge vachizomiririra. Ndosaka ndatotaura mutongo wangu wandapa wemombe dzangu 3 idzi. Imwe chete iri kuenda kuna mambo, imwe chete iri kuenda kunoripa. Mimi moya naye Rozvita pano akabata mombe dzangu 3 mukati memasvondo 2. Hatotenda ishonga namatipa mvumo. Kana kubata toda kubata. Kuti tinoya naye kai matipa mvumo. Aiwa zvimwe zvacho anoyaiti zvifambira netsoka dzake. Ndikakutumai kuti ndai munomubata munopara mhosva mukasungwa nemapurisa. Aiwa zvekuti tichamuona isu tamuudza kuti handei izvo zvikodiwa anogona kuti tinoenda naye. Isusu tikatosvika kwaari tinotogona kuti tiye naye. Wati iwewe une zvaunogona kuita kuti Rozvita auye pano. Handotenda. Wati zvine zvirozvita nezviri kumutambudza nemurume wake handiti. Saka ngavasimuke vauye pano nekutambura kwavo kwacho. Vauye vazotaura nyaya yavo. Ari kuenda kunoudza Rozvita izvi ndiani zvandataura. Amai vamakasimudza ruoko mitima ndimunoona Rozvita here kana kuti pamusoro edare Rozvita izvozvi tiri mukati medunhu redu tiri kukurura vanhu vetu kurukura tichinodzokera kumba anotanga kumupopota achitaura zvese zvekutaura mukati medunhu dare. Aiwa kana achipopota ngaapopota hake asi zvandataura zvemombe dzangu 3 mazvinzwa. Kana achipopota muudzei kuti ndozvarehwa namambo izvozvo. Zvake zvokuti anzi kumabvuku hakuna mambo ka ngaaramba achipopota asi achazozviona kuti kumabvuku mambo variko. Mumuudzei kuti hanzi mumabvuku imomo ndo muzinda wachinamhora iwoyo. Ndo mune mabondo ana chinamhora mumabvuku imomo. Saka haana chaanotaura kuti hanzi kumabvuku hakuna mambo. Nokuti ndo kumuzinda kwachinamhora ikoko. Saka zvandataura muudzei ngatisangane panapa mukati wape date 13 September. Rozvita yakabata mombe dzangu 2, mombe dzangu 3.
topedza nyaya iwono nemabhodhoro acho ese akapingwa zvako zvokupingana naro zviita zvinozopedzera namameka chandikuda ndechi ava wauya kudari kuzomangara mazvita Não, na próxima.